Zita rangu ndonzi Letwin Mubaiwa. Ndakabarirwe kunzvimbo yeBhoera. Ndakaroorwa mugore ra2012. First born yangu inowa Definite. Second born Ruarashi. Chakaita kuti ndizoroorwa inhau yekuti magariro andaiita tichikura nababa. Zvimwe zvinhu zvaitishungurudza, taishaya chinhu zvekudya zvazviri zvishoma, zvekupfeka zvanga zviri zvishoma. Saka ndizvo zvakandipa kuti pamwe ndikaroorwa ndikatangawo imba yangu, ndokwanisa kuva nechikafu chakanaka, ndokwanisa kupfeka zvakanaka, ndokwanisa kuita zvendinenge ndichida muupenyu hwangu. Maererano nemwana wangu Definite wendinorarama naye aine hurema. Hurema hwaDefinite iCP, cerebral palsy. Haagari, haatauri, haafambi. Pese paanenge ari, ndine makumbo ake, ndine maoko ake, ndini ndinomuitira zvese. Mukukura kwangu inini ndaifarira kutambe bhora. Ndaifarira kutambe bhora, kuite mitambo, kuite madrama, kumhanya, zvinhu zvandaifarira, nekudzidzire kusona. Ndizvo zvinhu zvandaifarira mukukura. Ndinofarire kutamba pachezvangu ini ndega ndakadai. Handifariri kuti ndoda kufadzwa nemunhu wekunext. Pachezvangu ini ndega nemhuri yangu ndokwanisa kutozvifadza. Zvekuti ndishaye kuti mufaro wacho uri uchibve pamhuri yangu. Shiro yangu inini pamhuri yangu, ndinoshira kuti vana vangu dei akure zvakanaka, aine utano hwakanaka, zvekudya zvakanaka, kupfeka kwakanaka. Kana azokurawo ndinofanira kuti dei vana vangu vachata, anyadzise vavengi. Ndinoshira kuti dei vana vangu aende kuchikoro, azondichengeta, asararama upenyu hwandakararama inini ndichikura. Ndoshiro yangu.